pekutanga ranga riri dambudziko rakanga raitika mumusha rekungoshayikirwa nevana. Pane mwana akashayika achangozvarwa. So kana vanhu mashayikirwa mune mafambiro amunoita kana maitiro amunoita muzivo kuti chakonzera chii kandi zvabva kupi. Ndopatakasvika kusangana nasekuru Scenario kuti vatibatsire. Umeona Gashu? Umeona Gashu? Umeona? Ndiana nchito yense mweyo. Andiani basa rese. Nchito yense. Kufutika kwense kwa mukuchita. Ani matambudziko ese amwinawo. Mukati zvikuda kufamba iye kugundura. Mukati zvikuda kufamba iye akugundura. Pamukuti zvikuda kufamba iye anobva vhunura. Ivo pangona kuvhunura zvikienda pakuipa. Hanzi papa mukona paakuvhunura apa zvanga zvakuenda pakaipa. Umeona? Munoita muchidari hanzi mukumona here? Muna chakureva here? Hanzi munoita kutaura here? Oro ndikusireni. Ndikusireni? Saka levanika. Mukufuna kuti ndikulevereni ndichikuthandizani. Funa uleva bzakupusa. Funa kuthandizani. Muchite chitukuko. Mudzache kobiri. Mubvare bzidanaka zvakukoma. Mubva? Manja. Mukona kugundura apa? Mukona zvakuvhunura izvi. Tenga saka yo. Mukudziwa zvintu zvanu? Ani mukudziwa here zvinhu zvenyu? Zvinhu hatisi kuzviziva, tatouya kuzobatsirwawo. Mukudziwa lini? So ine chakureva lero ndichachimale mukubva na? Ani chekutaura nhasi ndichengodaro. Zvachimale. Hanzi nhasi ndo zvekupedzisira zvandikutaura nhasi. Tatenda. Nchito yanu lero njakumalizira. Hanzi basa renyu nhasi ndiri kupedzisira. Tufuna mukhale bwino. Atukuke. Akalondolana bzakuipa bzibule. Hanzi ndoda kuti mugare zvakanaka. Zvinobuda zvekuti zvanga zviri zvekuti mugare zvakanaka zvibude. Tatenda. Ndofuna nati kuyamba nchito kana chakureva mbaleve chiri kumtima. Hanzi vari kuda kuti vasati vatanga basa sekuru kana pane ane chekumwe chokuda kutaura ngataure pakati penyu ipapo. Ndoda kutaura kuti paupenyu munhu unofanira kugara zvakanaka. Upenyu hwakanaka unogarawo nevamwe. Chiraramawo sevane vamwe. Zvinhu zvisinganetsi. Zvinova zviri zvinhu zvaita kuti tuuye kuno tione kubatsirwa. Upenyu hutambanuke. Kwa akana kubwera ufuna achititani? Akana kubwera akufuna kuti achititani? Hanzi asina kuda kubuda pachena muda kuti aite sei? Alibe kubwera. Asina kuuya muda kuti aite sei? Asina kuuya ari wehukama wedu. Isi tine dambudziko rinenge rinoda kubatsirwa tiri pamwe chete. Tinongoti hapana inofurira ivete. Munhu nemunhu ndiye anoziva dambudziko rake. Isusuwo tiri pana kuti tingangobatsirwawo kana kuti ine ndikangobatsirwawo vana vangu vaone kurarama pamwe chete neni. Asina kuuyawo ane kumba kwake tongoti wemhosva yake. Pamwe zvakamunakira hatizivi.
ko adausa adamukanira kufuna kuti achite tani. Hanzi ko wakaudza vakakurambira kuti wauye kuno uri kuda kuti aite sei? Ndo zvimwe chete zvipandodzoka pakuti ndiani dambudziko ndiari kuziva. Pamwe ndakamutaurira kuti ona tine dambudziko remumusha medu tonobatsirwa akakundikana pamwe haana dambudziko haasi kuona chinomunetsa. Saka semagariro yangu itaumba kwake anokugarawo semagariro yayo. Paumbafamba umbamupata lini? Hanzi paunofamba umbateri. Especially isusu kumba kwedu we are two vakomana vakadai nevasikana, so kuti titi tinofamba zvekuti tatsvaga uyo, ini pandirongo kungoti ndizviraramise nekuti ndigarewo zvakanaka, ndo zvinhu zvandaingoitira. So ndizotsvaga kuti ndiani ari kudai kana kuti pane zviripo here, handina. Vazukuru vari kutanga kuuya mudare here ava nhasi kana kuti vakambouya nedambudziko ravo? Wakosha bwino. Hanzi wabvunze uyu Ndoke kutanga here kuuya mudare rasekuru Sinaro? Kwete. Makauya chakaita kuti muuye imimi changa chiri chii muchidimbu musinganirebese kana kutaura mazita evanhu? Patakauya pekutanga ranga riri dambudziko rakanga raitika mumusha yekungoshayikirwa nevanhu. Pane mwana akashayika achangozvarwa. So kana vanhu vashayikirwa mune mafambiro amunoita kana maitiro amunoita muzive kuti tichakonzera chii kana zvabva kupi. Patakasvika kusangana nasekuru Sinaro kuti vatibatsire pachiitiko chakafanana nechocho. Ndokuya kwatakaita. Tinotenda. Pane zvamakarongerwa here padare rekutanga iroro? Padare rekutanga pane zvatakarongerwa zvikatomboita sekudaro, asi pane kuudzwa kwatanga takaita kuti hazvina kunge zvakakwanisika kupera. Pane zvaidikwa zvinonyanya yeurombo nenhamo hatina kukwanisa kuve tichisvika ipapo kusvika zuva ranhasi. Sekuru vazoti uyai vazukuru vangu kumba ndikubatsirei, ndaona kuti makundikana. Pakushayika kwomwana pane zvakataurwa here nasekuru sandadzokera kwavari kuti chii chiri kukonzeresa chakakonzeresa kuti mwana anga akura zvakadii mwana mudiki? Mwana anga achangozvarwa. Chakakonzeresa inini ndichiona navasiyana, but ndichiona nekutarisa zvakaitika kumba kwedu isusu takakurira muimba yanga ine un'anga masvikiro. Mai vairapa, saka ndokuti zvakabva nekune masvikiro yanaamai, madzimai anaamai, zvikaiwo sekuru abvise mudzimu uri pamusha pedu waamai uchinzodzokere kumusha kwawo. Saka ndinongofungidza ndokwazvainge zvichibva mafungiro yangu zvangu. Mafungiro enyu rakaitisiye kuna sekuru. Tinotenda sekuru, takurukura navo vazukuru venyu ava varikuda kuziva zona vabatsirei. Ya, so ndikufuna kunena zviviri zvitatu adziva ubva. Hanzi nasekuru ndikuda kutaura zviviri zvitatu kuti vazive. Chakuyamba adambabwera Hanzi chekutanga wakambouya Dochimiri Deshi muna 2010 namai wacho namai wavo vonse kari kaguru vese vari kuchikwata. adabwera Hanzi vakauya padafereseri mwana vakafa mwana. adabwera kari kuMozambique. Hanzi pawakauya nandiri So ndabwera kuno ndachemerewa adabwera. Wabva kuno sekuru wangu ashedzwa kubva kuMozambique. So adabwera adathandiziwa adauziwa kuti pana zvinhu zvakuipa. Hanzi pawakauya wakabatsirwa wakaudzwa kuti pane zvinhu zvakaipa Zvikufunwa chosewa. zvikuda kubviswa. Zvirombo. So padauziwa nakusoka kobiri muzimu ndabwerera ini. Hanzi pakaudzwa pacho nekuda kweurombo nekuda kwekushaya zvikwanisiro ndidabwerera. Sekuru wakabva adzokera. Pandidadzabwera Hanzi paakazoya kuno sekuru, so ndidaimisa mzimu wamai wacho. wabva amisa mudzimu wamai wacho Ndaukapata basa namuropa. Hanzi nekuti mudzimu wamai wacho wakambobata nawo basa. Ukapata basa namuropa. Wanga uchiita basa neropa.
mukati mudzimu akhali nyabezi anga ari ng'anga irapa. so ndamuyimisa kutenga bzinthu kutentha. Hanzi akamiswa basa nasekuru ndokubva watora zvinhu zvaaishandisa izvozvo ndokubva sekuru wapisa. Ikhali gore riponi akulidziwa? Hanzi mamuchiziva here kuti richiri gore ripi riye? 2010. Hanzi 2010 ndizvozvo. So pandayimisa uyo akhali kunchito akapata basa kumzungu. Hanzi pawakamisa ipapo wachipisa zvinhu izvozvo uyo wari kwanga achitoita basa kumurungu. Akabvesana na mzungu kwene anga achinzwisana nemurungu chaizvo izvo. So adadzata kusaka kobiri achosese bzinthu ndikudzasowa kobiriri. Hanzi anga akatsvaga mari yekuti abvisise zvinhu but akaishaya mari yacho. Paadaisowa adabwera dzalira. Hanzi paakaishaya mari iyoyo yekuti abvisise zvinhu akazouya kuzochema kuna sekuru. Taisowa kobiri so mai wafereseri. Hanzi taishaya mari asi amai vazoshaya. Ndidalewa kuti mudzabwera ndikuthandizeni. Hanzi sekuru wakazovati zvinei kuti mashaya mari asi munozouya ndozokubatsirai. Vadachita munga adabwera munga kadeshi pano ndikunama na. Hanzi vakauya kanosvika kana ka10 vachiuya pano. Ndikunama? Hanzi vakunyebera here sekuru? Achimbapempha kuti ifewo tikufuna mutithandize basi. Hanzi vanga vachiedza kukumbira kuti sekuru takukumbirawo kuti mutibatsirewo. Uyo nchite damara kuna mzungu. Uyo basa rakabva rapera kumurungu. Bzinthu bzire bzakuipa kumbasokoneza pamuyi pauyo kuchita phokoso na mkazi. Zvinhu zviye zvakaipa zviye manje zvanga zvakukonzera kuti uyo aite dambudziko achingonetsana nemudzimai. Kuti asakhale na mkazi. Kuti arege kugara nemudzimai. Ndikumunamisa? Hanzi ukunyeperwa here muzukuru? Mkazi wako ambapenga lini? Hanzi mukadzi wako apenge here? Anpenga. Ambapenga bzakuphwanya. Kuchokosa bzinthu. Chokosa bzinthu. Anopenga zvekupwanya zvinhu. Midziyo yemumba zvese. Ndikumunamisa? Hanzi ukunyeperwa here muzukuru? Ne apate ntchito mphatika lini? Hanzi chero akada kutsvaga basa kana kubata basa haribatike. Apatembo pano pa $2 ampasowa lini kobiri. Hanzi kana akabata pano pekuti anofanira kupiwa $2 chaiyo but haibatike. Nawangotsvaga here kuti mukadzi ari kupengeswa ne? Simudzai chiso titaure. Hanzi taurisai newo. Makambotsvaga here kuti mukadzi ari kupengeswa ne? Ndakatozvinzwa kuna sekuru ari kupengeswa nei. Ima munambotsvaga? Ndakazvitsvaga kuna sekuru. Mwatsvaga kuna sekuru? Alright. So lero bzakuipa tikufuna bzichosewe. Wanthu awa mukuonawa mbanthu abwinobwino. One kuti sukulu adapfunza bzimapeperi bzakuphatisa kusaka ntchito ali nadzo pamwe papo. Podi bzakumenya kalo ali nadzo. Uyo ali kunoyo ali nadzo. So kuti ayiphate ntchito wanthu kumbapeza munga pano lewa. Hanzi vanhu avanhu vatotitarisika muupenyu zvekuti papa kana kuri kutaura nyaya dzekufunda vakatofundawo zvekuti uyo ari kusaidhi kunoku atone mapepa ekutyaira mota asi kuti atsvage basa ribude sezvaanotarisira iye hazvisi kubuda. Pano mubari wache wachikazi. Hanzi pane hama yenyu yechikadzi. Akana kubwera. Aramba kuuya. Ana bzinthu bzakuipa. Ane zvimwewo zvinhu zvaainazvo futi zvakaipa. Mnengo adafereseri. Hanzi mumwe akashaya. Akana chakuipa. Anga ane zvimwewo futi zvakaipa futi. So lero ndo chimalemale. Hanzi nhasi ndo pekupedzesera. Akubva na? Hanzi muri kunzwisisa here? Ndiri kunzwa.
so ndikufuna mbozi apita anyamuse atenge bzinthu bzawo bzabwera nadzo abwerese mukubvana mbozi adakhalirira pamwepo. Hanzi sekuru ari kuda kuti hwani wenyu pakati penyu ipapa atakure zvinhu zvenyu zvamauya nazvo aunze muno mudare asi mumwe wacho akagarira ipapapa. Amene pakati penyu ndiye anenge asimuke kunotora zvinhu zvamauya nazvo mumwe wacho osara akagara ipapa. Ndichimale lero. Hanzi nhasi ndo zuva rekupedzisira ndo chiperepere chanhasi. Ndatenda sekuru. Futuka iwe. Hanzi sudurukai baba. Tunga madzi. Amadzi ariko. Tenga ufu. Hanzi torai ufu. Ndikufuna kuyesera bzikakunda bzakundambo mukubvana. Hanzi ndikuda kuedza kuitirai basa renyu asi zvikakunda zvinenge zvakundawo. Ndizvozvo. Tikakunda takundambo. Hanzi tikakundawo futi tinenge takunda asi sekuru anotarisirwe kukunda. Ndizvozvo sekuru. Patapa. Yo patapa. Bwera kuno. Fenderano. Hanzi swederai kusaidi. Bwera na ufa. Hanzi swederai noufu. Tenga mankwala ya uyari wikyo. Pata. Bwera sofa. Pase ufa iwe. Bwera samadza. Hanzi yenu. Fendera uko, imira uko. Hanzi swederai kuno. Mumire kure.
Chimbe. Usagoba kana pansi. Usagoba. Mugoba mfuna taga. Inangwe. Mugoba. Kana pansi. Mufuna tawa. Mudautize. Mudautize. Mudautize zvangu ndizvi. Pata. Where's someone called? Pata buku. Ai, mkwara. Iwe mshonga wa mina wewe. Ikaman kwar. Yeah. Mira. Ima. Pata buku. Yana mankwa. Ikampopo. Ikampopo. Tenga saka. Tenga saka. Ikampopo. Ikanda shiba. Anzi saenda kadzipwa.
Tushona. Pata, fika mankwara. Kampupu. Tungasaka.
Chance. Kamera. Ha? Kamera. Jawan. Yangu. By Joseph. Manzi bvise kamera. Ikamadzi. Ansembura. Ikamadzi usateta. Funa. Chirombo. Anzi maita chirombo ndakaipa. Chirombo. Chirombo auchona. Anzi mkutonere murudzi zveruhu. Auchona. Chirombo. Ndipo chikanesa apa. Sekuru wakutopinha hanzi kusaka takachinetsa. Chirombo. Wakumberi ndimukona. Sekugadzira kugara padhuze nemutombo. Neupfu wacho. Hamuna mabatiro. Auchona. Auchona akona ri. Anzi mutonere kana tamukona. Auchona. Sekuru. Anzi kadi kuya kudhuze. Magora. Imekuikawe.
Umona rabashi. Umona rabashi. Ani ngomane ngomano. Umona gasho. Umona gasho. Ani ngomane ngomano. Umona ndiana nchito yense mweyo. Andiani basa rese. Nchito yense kufutika kwense kwa mukuchita. Ani matambudziko ese amwinawo. Mukati zvikuda kufamba iye ogundura. Mukati zvikuda kufamba iye akugundura. Amukuti zvikuda kufamba iye anobva vhunura. Papa ngona kuvhunura zvikenda pakuipa. Hanzi papa mukona pa kuvhunura apa zvanga zvakuenda pakaipa. Mumona? Munoita muchidari hanzi mukumona here? Ndikuona sekuti. Muna chakureva here? Hanzi mune chekutaura here? Gono ndikusireni. Ndikusireni? Saka levanika. Mukufuna kuti ndikulevereni ndichikuthandizani. Funa uleva dzakupusa. Funa kuthandizani. Muchite chitukuko. Mudzaje kobiri. Mubvale bzidanaka zvakukoma. Mubva. Manja. Hanzi wonderai. Mukona kugundura apa? Hanzi mukona zvakuvhunura izvi. Tenga saka yo. Saka rabunyowe. Mukachoka apa muredza kupusa. Ndikufuna kuthandizani mukhale bwino. Kubatsirai kuti mugare zvakanaka muzitaura zvakaipa. Kwete sekuru muzakati aiuya panapa tingwani ngwati. Magore mangasi mwana 25 ano ari muimano. Hanzi achane 25 years chirimo musha menyu momo. Chishanda nemi. Saka chini ndokumbira kubvunza changa chiri chani. Unzafunsa idzo, ukafunsa ndapata zvintu. Bati musabvunze vakachibata kudai so. Vakuda kutsvaga nomwe. Yo saka rida chitatene pai maniwe. Atsvaga isaka rakaita mungero ramaisa izvi. Funa kuthandizani kudzana muleya tudzutudzi. Ankwana mwemu. Bwera umanga na nzoi. Hanzi ngoise mu macho, mu macho. Umusunga nerwodzi. Mudziye mapanga chitukuko. Hanzi muzive kuti maita chirungamo. Tenda sekuru. Makubudirira. Tenda sekuru. Pata ika. Ika. Mira,
bwerezera manga Andisungai kumusoro. Chikapoya chingati manyise munhu. uyafuna uphekwa basi ikamati ika muno Anzi muri kumuona ri? Ndiri kuona. ndo vana akapewa vana akapewa kwanu Ndo vana vauraya upenyu. saka kana basi Sungai. Magara pasi. Sekuru wapedza. ndufuna wausi ukubvana zvakapusa bzire chokochoko wafika pakupona wapona foforo ubva Anzi nasekuru vakuda kuti ndikuudzei kuti zvamanga muchiita zvezve zvamamuchinetsana zvese zvezve nhasi mapona but mararama mahara. Kurati basa rabatwa nasekuru rinodhura asi mimi wakuitirai zvekuti murarame nekuti muri vanhu vokuti vaishanda namai venyu wakamboshanda namai venyu vaiziva mai venyu asi kuti musha menyu manga mune zvakaipa saka ndozvauri kutaura kuti nhasi mararama mahara. ndufuna leo dziri kumtima kwavo Hanzi wakuda kuti mutaure zviri kumwoyo kwenyu mese muri vaviri kudai. Matenda sekuru nebasa ramabasa ramaita. So hatina chataikwanisa kuita ndosaka zviri kunzi saka zvagara mazuva akawanda zviri musha medu. Tanga tisingazviziva hapana chataiziva. Vaizviziva ridzi vacho pamwe vakashayika ndovabereki vedu. Totenda nebasa ramatiitira nekutiyambutsa kwamaita nekutichengeta tiri vana venyu. Musatisiye kana patinogara kana patinofamba nemamwe matambudziko atichaona pamberi. Tinongoya tichichema kwamuri. Mungoramba muchitibatsira sokutibatsira kwamaita sekuru. Ndatenda. munango mbale Ndatenda sekuru.
nekutibatsira kwamaita hapana mumwe munhu aizotibatsira tiberera totenda kabuda zvatibatsira tikwanisewo kurarama. Rambai mune mweya iwoyo wotichengetawo tirenherera hapana kutichengetedza kunze kunyika. ini pano ndikusiyani lini hanzi iwo sekuru havakusiyei. ndikufuna kuti ndikuthandizeni kufika kumalire. hani ndoda kukubatsirai kusvika kumugano chaiwo wekupedzisira. Tenda sekuru. idzi dzamukuona idzi ndo zvikadamanga. hanzi dzamukona kuti ndozvanga zvakasunga Chokwadi. chiraramo chenyu. Chokwadi. Taiedza pano nepano hapana chaibuda. Mombe chacho dzakasvika yaita 17 kumba dzese dzakasvika pakupera hatina kana chatakasara nacho. Chirwara ichifa yotyoka yaita 6 kusvika dzese dzafira. Tingori isusu so zvatiri. Tinopa kutenda sekuru. ndikufuna bzinthudzvi ndikamala kutentha ndikufuna katentha apa. ndikamala kutentha ndikufuna mudzabwere pomwe nindzakuuzani. hanzi tikuda kuti zvinhu izvi vakuda kuti sekuru zvizonopiswa. kana zvapedza kupiswa vari kuda kuti imi muzodzoka futi mudare munomu. Tenda sekuru. ndokuti apedze kupata mankhwala. akapata mankhwala yayamba phatirira. hanzi ndokuti kana mazobata mushonga iwoyo unobatirira mukurarama kwenyu. odzwa kufuna kuchita mbadzona zvichiendeka. hanzi kana zvese zvaunenge uchida kuita uchifunga kuita muupenyu hwako unoona zvichiendeka. padzonse zvayakachita arapazhuri akandoti lavi kalirimi kaya lavi basi bzvamara. hanzi zvese zvamaida kuita mukomana uyu wamaona uyu akangobudisa karirimi zvaanga achita apa kubudisa karirimi kake akangoti lavi zvese zvinobva zvadzimira ipapo. Chokwadi. uyo dzidzi umbaona anthu kukuzonda. hanzi sisi uyu unomboona here vanhu vanokuvenga. Mosvika pabasa so. ora ng'ono chaiyo kundokutikana palibe necho wachita. adiki chaiwo kungokutukawo ungokuona kunge munhu asina basa pasina kana chawatadzira kana chawaita. ako kamaona kamalizira apo kamba moga. hanzi kamaona kapedzisira kubatwa kanoita kachijamba. ukapita lero na mapeperi yako kumpasira mawa ya mogewa kwa ikiwa ya mnango. hanzi nhasi ukaenda pabasa waaplaya basa woendesa mapepa ako but mangwana mapepa ako anongojambwa wotobatwa ari paseri pacho kureva kuti ndo majambiro akanoita aka kapedzisira kubatwa aka. Chokwadi. uchiona choka lero tikamaliza uyu pamuyi andzapeza ntchito na mkazi achikhala bwino thumwairo. hanzi kutaura kuno patiri kutotaura ipapa tikatopedza basa redu rese ratikuita panapa uchaona kuti uyo pamba pake nemudzimai wake vachagara zvakanaka nekuda kwedumwa iro. Tenda sekuru. kuchoka kalumaku kuchoka lini bzapezipezi kuchokeratu. hanzi kubuda dikita kutoitwa nasekuru kundofunga tese panapa vamwe sekuru ndovakudikitira zvakanyanya. hanzi kubuda dikita kwakungotamba asi kutobuda dikita rekuti ndikutoita basa renyu ntchito yaphatiwa. Zviri ndabata kuoneka basa renyu sekuru. nemazvo. Kana wese ari munomu ari kuzviona sekuru. Munhu wese ari kuona zviri kuitwa pachena. Hapana chamwandowanda. ndikufuna muchachoka panja upite kuna mbuya kwe kukhonde munyamule bzinthudzwi akapsire mathe pansi tidza nyamuka pakana katentha mukuva. muchanyamuka na bzinthu awa akazungulire apsire mathe anenerere pitiratu. hanzi muchibva pano nasekuru muchabuda nasekuru kabhira moenda kuseri kwambuya uko sekuru kabhira vachakuratidzai mukasvika ikoko mozvitenderera zviri pakati mazvigadzika sepapa mozvitenderera kana mazvitenderera kudaro mava mazvisvipira mate mava mati kana waenda enderatu usadzoke futi kwatiri zvozonopiswa maareverera zvamunenge maaudzwa nasekuru kabhira. pale ana munango chakulewa. hanzi pane here achine chekutaura. Chekutaura inini kudii rangu hapana. Chemo changu ndichochi chamasvika pakurwisa nhasi ichi. Ndechekuti kutaura kwandinoita ndekwekutenda kuti sekuru maita basa nezvamaita. Hatina bvira takambozviitirwa, hatina kana watakaona akamboda kutiitira zvinhu zvakadai izvi. Nehama dzimwe chaidzo kudzudza tingatibatsirana navo kwanisi.
ngoti tuso ungapana patagara zve3-4 days kuziva kuti tikana yangu tikaenda kana yangu tikaita sei tisu toda kubatsira saka tangoshingirira tikamira pano kuti batsirwe since taiziva ndo pane zambuko redu nekuti dare iro risekuriro vavairiziva saka chekupo chekuti ndichekungotenda unekuisa maoko kwamuri sekurusinaro apa ndinofamba chaipo bvisai manhepo imimi chaivo simba renyu hambai neni handiri musandisiye rudo rwenyu rwaunoita ipa muri tiro nemhuri yangu nevana vangu pese pavanenge vari nemhiko dzinovatevera pese pavanenge vari ngavaone simba renyu nemashoko angu sekurisina kutenda sekurisina zvamandiitira atibatsira zvekuti takasina munhu anotibatsira dai tisina kukuonai dai tisina kubatsirika asi nekuda kwekuti takakuonai matibatsira sekuru hapana chimwe chinhu chaningati matikanganisira zvokunzwa kufara chitibatsirai semabatsiro amatiita iwaya tirambe tiitese tichienda kwamuri kutaura ndatenda ini pano ndiribe chakuipa anina sekuru havana chakaipa nemi ndiribe chakumtima havana kana chekumwoyo nemi chifukwa amai wanu hanzi chikonzero ndechekuti amai venyu ndichikhala nachidya usiku ini hanzi vachigara kwachidya usiku kwachief Godfrey chidya usiku ndichikhala naye vachigara nachief Godfrey chidya usiku akhandikaniza chidya usiku kuti ndikufuna lini chidya usiku wacho anga achitorambira kuti handisi kuda pano papurasi pangu aye akakana kuti mkazi mai wache uyu abwere hanzi anga achiramba chief chidya usiku kuti amai venyu mimi vauye vazoshanda nasi ndaye akafuna lini kuti ndithandize vantu hanzi nekuti anga asingadi kuti avabatsire akafuna kuti ndithandize iye eka gara pano ndichibatsira inini so mai wanu aibwera navantu asi amai venyu mimi ndo vaiuya nevanhu vachida kuti sekuru vabatsire vanhu achithamangisiwa achidzingwa nachief Godfrey chidya usiku uyo the late so ndafika pakudza choka kudzapata ntchito mai wanu ndikadzaona kuti uyu wandikupata naye uyu ana mzimu wamuropa hanzi ndakazosvika pakubva ipapo ndikazoti regai ndichishanda namai venyu asi ndakaona kuti munhu wandinaye uyu ane mudzimu asi une ropa mukati so ndidamuyimisa hanzi ndopandakazomumisa kuti ndingapatirine basa kuti handingabate basa namuntu ana mzimu wamuropa nemunhu ane mudzimu neropa tinokwari imwe mumuzvidziva ndikunama hanzi imi munozviziva inini chokwadi ndizvozvo so ndinkulekerani lini hanzi saka handikuregererei ndimwe wana wangu muri wana wangu